kuva nemi pachirongwa Twice a Mother. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Muchirongwa chino chatinoti isusu kuva amai ibasa, asi rinozova basa kana mai vava kuchengeta nekurera mwana ane urema. Nhasi muchikamu cheTwice a Mother tiri kumufakose uko kuna Susan kudzika, mudzimai ane makore 38 nevana vatatu. Pavana vatatu mwana wake wechipiri ane makore 13 ane urema. Akaziva sei kuti mwana ane urema? Mwana anga akura sei? Chii changa chaitika? Condition yeshoni inonzi cerebral palsy. Shoni ndakazoziva kuti ane CP ane 6 months. Akaita flu ndobva ndaenda naye kuchipatara. Ndakusvika kuchipatara vakanditi hatikwanisi kurapa mwana, takutinyorerai mumhanye kwaRare hospital. Ndobva ndavabvunza kuti hamukwanisi sei? Svikati mwana nya achabvuni kufema zvakanaka, aita mabayo. Ndobva ndauya kumba, bva ndaudza baba wacho vataenda kwaRare hospital. Tasvika kwaRare hospital mwana ndobva atorwa nemadoctors bva atoiswa paoxygen. Saka takarara first night ariko. Second day ndopa vakazoya vakati mwana anofanira kuitwa inonzi echo yekutarisa kuti mwoyo wake wakamira sei, because haasi kugona kufema zvakanaka. Saka echo imunotobhuka, imi hamuna kwamunokwanisa kuenda because mwana uyu anofanira kuramba ari paoxygen. Ndobva manesi angaronzi kuti ndobva auya vatora makadhi emwana, ndobva unobhuka kuti aende kunoitwa echo. Dere echo yanga iri Saturday, Sunday tiripo, Monday tatirimo muchipatara, Tuesday ndopatakazoenda kunoitwa echo paRare hospital. Ndobva doctor vanditi sorry mhai, mwana wenyu ane mwoyo une buri. Ndobva ndati saka zvinoitwa sei? Svikanzi munomu hatisati kunyatsogona kurapa mwoyo, but kune mapirits akauya atiri kuda kutotanga kushandisa. It was 2012. Ndobva vanditi saka mwana anofanira kudzokera futi kupi? Kubed. Ndobva tadzokera kubed, ndobva apiwa mapirits. Ndofunga ndakagara 1 week ndinaye arimo muchipatara, asi aingogara ari paoxygen. Ndaitopiwa time yekumuyamwisa netime yekumuti arambe ari paoxygen. Ndopa ndakazodischargewa. Ndadischargewa mabva ndatanga kushandisa mapirits anda ndapiwa, so ndakanganwa zita racho. Saka after 2 weeks ndaifanira kudzoka kureview. Pandadzoka kureview, pandakasvika achitestwa futi vakati makorokoto mwoyo mwana wavhara. Makabva mafara? Ndakabva ndafara. Ende anga ane musi ndava November, zvinenge zvakazoitika munana April, anga asingagoni kugara, haana chaigona kuita. Nekuti tinoziva kuti unototi mwana kana ane 4 months wakugarisa gumbo, pa6 wakutoti mwana wangu akugara pamwe akudzidzira kukambaira. Anga asina chaigona kuita, mabhonzo akanga asina kubatana. Waitobata chitonzwa kuti pane gepi, magepi. Musoro wake wanga wakaita 4 pieces, chakamira chega. Zvokuti ndaitoti semunhu anga asina kunyanyosimba sezvaari, but ndaitoti mwana uyu ane honyope. Svika ndakamboti ndiite seiko mwana, but sezvinhu zvaunenge usina kumbosangana nazvo unongochikuti amen, pamwe achadini, achachinja. But paakatanga kupinda patreatment andikunye paakabva atanga kugara, mabhonzo aya akatanga kutochinja, kutoratidza kuti pane something zvaakuitika. Because doctor vachindiratidza picture yemwoyo wake, side racho raiita kunge nyama yakanyikwa mumvura, kwasvika kusingasviki ropa zvakanaka. Mwana arapwa, buri renge richinzi rine pamwoyo riya ravharika. Mubva matanga kuona improvement pamwana. Ko condition yamati akazonzi ane CP, vakazokuudzai kuti zvafamba sei kuti vazoti iye zvinezvi ane CP? Ivo vakataura kuti nenyaya yekuda kwemwoyo ndozvakonzeresa. Because pandakamuzvara haana kuchema.
At time manesi akadorowa but kuchema kwake nekuya kwakuri kwemunhu akatoneta. Saka ivo nekuzodzidza nekuona vakazondiudza kuti izvozvo isaini futi inoratidza kuti mwana anenge aine chiproblem, ane dambudziko raainaro. Mazoudzwa imimi kuti mwana ane CP, maitarisire here kuti kana akura kana maitofunga kuti CP inorapika? Vakakutsanangurira here kuti mwana achazinge achirarama sei, upenyu hwake unenge wakazomira sei? Vakanditsanangurira vakati mwana wenyu haasisiri 100% sevamwe, iye atoo mumashure. Saka imi musazotarisire kuti panoita umwe zvekukurumidza iye momutarisira kuti akurumidze, iye anenge achitotera pamashure. Mauya imimi nemwana, tiri kuona kuti kana mwana aita dambudziko rakadaro iroro anzi ane CP kana kuti anzi ane chirwere chemwoyo chinemoyo, anenge atosiyana nevamwe. Mauya imimi makutsanangura kuna baba, baba vari kuona kuti mwana uyu atosiyana nevamwe, angari mwana wechipiri. Wekutanga muri kuona kuti zvise zviri kungoendeka. Baba vakazvigamuchira sei? Nevamwe vehukama vari kutoona kuti mwana uyu asiyana newekutanga. Hapana kumboita problem, vanhu vese vakazvigamuchira, vakangomutora sewekutanga. Tinoziva kuti saamai hapana mai asingada kuti mwana wake agamuchirike nevamwe. Musati mauya kuvanhu mainge musina kakutyerekeke kuti maifunga kuti saka murume achazvitora sei, vana amwene vandinogarisana navo vanozvitora sei? Hamuna mbobvira mazvityira here izvozvo? Ndakazvityira but handina kusvika ndikasangana nazvo. Mazogamuchirwa zvakaita here kuti mimi fiye yamanga muinayo kana kuti kudzamirwa kwamamuinayo kunge kunopera? Zvakandibatsira zvikasvika pakutopera. Iko zvino izvi mungatitsanangurire kuti Shoni ndezvipi zvinhu zvekuti munoti nekuda kwekuti Shoni ane condition ikai anodai nekudai zvimwe zvekuti zvinova zvaita kuti asiyane nevamwe vana vese? Shoni hake zvishoma zvokuti ndingati pamwe kunzwa hake ndokwaanotadza kunyatsoziva kuti apa manditi chii, but haasi munhu yekuti ungabva watoti asi apo neapo unotoonawo kuti semunhu ane problem ane challenge yake, asi zvishoma hake zvakanyanyosiyana hake nevamwe. Shoni ari kuenda kuchikoro here? Uye kana ari kuenda kuchikoro chipi? Ari mugwaro rechingani? Kuchikoro kwacho havaiti zvemagwaro, vanongoenda kusvika medhemu wane pavanozoonawo kuti mwana uyu akura zvekuti kana akaendawo kusekondari zvaraiti. Kuchikoro ari kuenda kumakundano. Pane klasi yevana vakaitawo saiyi. Tadzokera mumashure tinoona kuti kana waane mwana woona kuti anenge asiyana nevamwe, unofunga kuti idambudziko rangu ndega. Imimi pamakazosangana nevamwewo vane dambudziko kana kuti vane vana vane matambudziko anenge saShoni, zvakaita kuti upenyu hwenyu hureruke sei? Zvakandibatsira because pane maworkshop ataimboita tichitoenda nevana. Saka unozosvika uchitoona kuti ko wangu anotofamba, at least ini zvangu zviri nane pane zvauyu, because umwe anenge akangorara ndewekufidha, ndewekuitira zvese. Saka ndakazozviudza ndikati Mwarika, zviri nane ndinyatsokuziva kuti iyi ndo situation yamangandi. Nhasi uno muchirongwa Twice a Mother tiri kumufa kwose kwatiri kutaura namai vaShoni. Ngatimboturai mafemu tisangane zvakare muchikamu chinotevera. Diaspora Insurance. Peace of mind guaranteed. Ndeapi matambudziko ari kusangana nawo mudzimai uyu nekuda kwekuti mwana wake Shoni ane hurema?
ndakakurumidza kuwana counselling, ndo yakandibatsira kuitira kuti ndakabva ndangozvigamuchira kuti ndo zvaatopo. Counseling makaiwana kupi? Kuchipatara here kana kuti mune kumwe mimi kwamainosanganawo nevamwe ana amai vakanga vaine vana vane CP? Ndakaiwana kuCRU Harare Hospital, ndo kwandakaipiwa. Maienda naShoni kuCRU? Ikoko maienda kunodii? Aiitwa maexercise. Maexercise aiitwa mwana akanga ari mambotaura paye kuti development yake yakanga iri slow, akanga asingagare, haana kugara nenguva, saka maexercise vakanga vachiita maexercise ekuti mwana akwanise kuitei. Vaiti akanonoka kugara, akanonoka kukambaira, saka vaimudzidzisa zvese izvozvo zvekugara nekukambaira nekuspeech therapy kuitira kuti akwanise kubudisa mawords. Mungati here imimi kuenda kwamakaita ikoko zvakabatsira zvekuti iko zvinezvi Shoni ane zvimwe zvekuti munoona kuti zvakabatsira nekuti ndaienda kuCRU? Zviripo izvozvo zvemaexercise izvozvo zvakamubatsira zvisingaiti, because iyo aizotovawo neshungu dzekuda kutogara. Akatarisa vamwe achiona wakagara yaitoda kugara, akaona umwe achikambaira, because pataigara tatiti 2 wanga waine vana, saka aiti akaona mwana weumwe yakukambaira, iye zvaitomupawo shungu dzekuda kuteera umwe mwana. Tinoona isusu vamwe vanoti vanomboenda ikoko kumaexercise vozoregera. Ndezvipi zvamuda kutaurira kune mamwe madzimai vekuti vane vana vakunzwa nungo dzekuenda kumaexercise iyayo? Vasaregedze, zvinobatsira nekuti iwe ukadzidziswa, zvinoda kuti iwe ukadzidziswa zvekuita, usazongomirira vana mbuya kuti musi wavanouya outreach wongokuitira mwana, iwe uri kumba zvinoda kuramba uchingoitisawo mwana wako maexercise. Ndeapi matambudziko ekuti mungati mimi iye zvinezvi nekuda kwecondition inaShoni handichakwanisa kuti upenyu hwangu hwachinja nekuda kwekuti iye zvinezvi ndikufanira kunge ndiri pedyo naShoni? Shoni handikwanisi kuti ndiende kure naye. Kana ndikafunga kuita business kure handikwanisi, because nguva zhinji ndoda kungoramba ndiri padhuze naye, ende handizozivi vamwe kuti vanogona kumufarira iwe uripo, but vakazomuona ari ega vachizomuitira utsinye nekuti agonozvimirira. Mungatitsananguro here imimi kuti zuva renyu rinomira sei, wekuti mungati izvi zvaizvi zvakatosiyana nevamwe ana amai pazuva ravo nekuda kwekuti Shoni ane condition yainayo? Inini ndiri makusendo by 5 ndofanira kunge ndamuka ndotomuisira mvura yekugeza, ndomugezesa, ende ndinotomeka sure kuti ndapfekedza, uzanogona kungobuda akapfeka zvisina kukwana. Iye zvinezvi ane makore mangani Shoni? Ane 13. Muchiri kugezesa nekupfekedza? Ndopfekedza, takurira bhegi ndoperekedza kuchikoro, ende ndomeka sure kuti asara naticha wake. By 12 o'clock tofanira kunge ndatopa pagedhi ndakamirira kuti ndimutore. Maane makore mangani muchidaro? Tinoziva isusu kuti kana mwana atoti samuke tikaperekedza kuchikoro tinezenge takuti uya kuziya nzira. Imi maane makore mangani muchiramba muchidida kuenda kuchikoro naShoni? From 2017 up to now. Mumashure maShoni mune umwe? Saka munezenge makuperekedza vabatana? Mungati here imimi pane rubatsiro rwamunowana kumuri? Tinoziva kuti dzimwe nguva vana vachiberekwa vari vese vamwe vanobva vanzwisisa dambudziko remukoma kana kuti remunen'ina. Imimi muri yenyu iri kukubatsirai here panaShoni? Mhuri yangu inondibatsira zvisingaiti, zvekuti pamwe pacho kana baba vacho vakaona kuti ndakabatikana nebasa vanoenda kunomutora. Mukoma wake vakaonawo kuti mai havasati vaenda kunomutora vanoenda kunomutora. Even kana kutoperekedza, kana baba vacho vaine nguvawo vakurumidzawo vanomuperekedza. Shoni anotamba nani? Anoswera achiitei? Chii chekuti munoti mwana wangu kana achiita izvi ndinonyatsoona rufaro rwemwana wangu rwese?
Shona anotamba nemabrothers ake. Shona anofarira kuchovha pasikoro nekutamba ake magame pakombiyuta pake. Saka ndo zvaanoswera achiita izvozvo. Mungati here imimi kuenda kuri kuita Shoni kuchikoroko pane zviri kumubatsira? Zviripo. Shoni anogona kusocializa nevamwe. Haasi violent. Anonzwisisa. Zvekuti anoziva kuti ndikabva kuchikoro ndinofanira kutobvisawo lunchbox yangu mubhegi ndoisa musingi. Nekutonyora, anofarira kunyora bhuku chero raaona anoda kunyorera. Anonyora Shoni nyangwe zvisingaverengeki but anoda kunyora. Tinoona kuti dzimwe nguva vana vanenge vasiyana nevamwe vane zvimwe zvinhu tinoti iri pamwe nokwanisa kuti rinoita dambudziko nekuda kwekondisheni nayo. Mungati here Shoni mukangomupa chamaimo pamwana wese anodya haasarudze? Anodya hake but unatsoona kuti pafesi hapana mufaro. Saka anofara kana achidya Shoni? Anofara akadya rice. Anoda rice. Zvekuti kana mukambikira makuseni masikati manheru. Aiwa. Zvekuti pamwe pacho tinotobvunza kuti mba munomutobikei? Kuti baba wacho anokotivhunzai Shoni. Anobva angoti rice. Ende shuwa tobva tatoribika kana riripo. Tinoona isusu kuti kana mwana chati samuke unoita nyaya, munoseka, pamwe kutamba. Shoni anomboitawo nyaya nemi here, anotambawo mimhanzi here, tinoti mwana wangu pakarira nziyo yakadai so iyi, anenge achifara. He's a dancer. Anotamba. Atamba kwete zvekunyepera. Anofarira radio. Ende ane music dzake, anotoziva kuopareta radio kuti idzi music dzangu ndodziwana pakati. Anotamba. Ende kana dzimweni dzenguva tikanga takafarisa hedu tisina zvekuita, tinotamba bhora nevana vedu tese. Ndazwa muchiti tinotamba bhora. Matauriro amuri kuita muchiti tino nababa vanenge vari mukati imomo? Baba nguva zhinji vanowanzoshanda night. Saka nendiri nini naShoni. Asi pakukudza Shoni nevamwe vana mungati here imi baba vari kubatsira zvakanyanya paupenyu hwemwana? Vari kubatsira zvakanyanya. Chekutanga vakazvigamuchira. Nyangwe hama. Ameno kana kuino vakataurawo mashoko akaipa zvavo but munzeve dzangu hana kupinda. Vakazvigamuchira vanhu vaitondisapota. Even nyangwe ndikati ndadedzwa kumaPrograms vaitondisapota. Endai munodzidziswe nezvemwana. Iri muchirongwa twice mother. Ngatimboturai mafemu tisangane zvakare muchikamu chinotevera. Step into the People's Own Savings Bank and experience world-class banking. We are a financial powerhouse that has stood the test of time. For over a century, we have championed financial inclusion in Zimbabwe. Our innovative products and services include transactional accounts, savings accounts, mortgage finance, personal loans, express loans, microfinance, corporate banking facilities, investment banking, SME banking, agribusiness banking, esteemed private banking, international banking and international money transfers. We cater for the unique banking requirements of ordinary people, kids, youth, pensioners, salaried individuals, farmers, the informal sector, SMEs, clubs, churches, and large companies. Our bank has a wide branch agent and merchant network, complemented by robust digital platforms such as mobile banking, internet banking, mobile app, and POS to give our customers convenience and a better banking experience. A proudly low-cost homegrown bank with a deep heritage in financial matters. We have evolved over time. We understand your needs and we remain geared to serve you because the People's Own Savings Bank is for all walks of life. POSB. Simply possible. POSB is a member of the Deposit Protection Scheme. Semudzimai unoda kuita zvakawanda wanda, asi kana mwana
ava nedambudziko riri pari zvinokwanisa kunetsa. Zvii zvingaitike kuti Susan akwanise kuraramawo achikwanisa kutarisa mwana wake? Chii chingavandudze upenyu hwake? Inini ndofarira kusona zvokuti ndikawana machira ndichisona hangu ndiri panapa pamba, at least muina shoni wenyu. Kuda kusona uku makatanga muchingori musikana zvekuda kusona here kana zvazvinhu zvekuti makuti iye zvine izvi ndinoda kuti ndisone? No, ndakatanga ndiri musikana. Ndiri kuchikoro ndaitoita fashion and fabrics, saka zvinhu zvandaifarira kubva ndichikura. Saka iye zvine zvimushini wekusona munawo asi machira ndo asipo? Mishini yese ndinayo. Saka munotombosona? Ndine vanhu vanotounza zvinhu like kusonerwa mabvaruka, kudzorerwa hembe. Vanoda kuovhalokerwa, tinoovhaloka. Ndezvipi futi zvinhu zvekuti munoti mimi ndinoswera ndichidai so ndiri panopamba nekuda kwekuti ndinofanira kunge ndiri padyo naShona? Ine ndiri panapa pamba ndichitengesa mafrizi dzangu, maice cream nemadrinks. Ndozvandoswera ndichiita hangu ndiri panapa. Iro business riri kufamba zvaro zvekuti mungati business yangu iri kunyatsofamba zvakanaka zvekuti dzimwe nguva zvinhu zvinodiwa tanzwa muchiti mimi Shona nda rice stereki zvekuti kune ukati ndiri kutorida every day ndinokwanisa kunge ndichikwanisa kuwanira mwana wangu zvinoshuwira mwoyo wake? No, izvozvo izvi business harisi kunyatsofamba nekuda kwemagetsi ari kunetsa. Saka ndaishuvira kuti dai kuri kuti kana ndikawana kafiriji kegasi at least zvinondirerukira kuti business yenyu irambe richienderera. Mumashure maishoni mataura kuti mimi maimboenda kuCRU nemwana. Ko iko zvinezvi muchiri kuenda naye here? Izvozvi challenge iri kuitika ndeyekuti anenge aneta kubva kuchikoro, saka kuti ndibvezve kunomutora ndodzoka futi naye, because time dzaanopedza chikoro ndo time dzinosimukawo wekuCRU wachiuya kunoko, saka anenge ari suppose kumbouya ochinja nekudya kuti ndizodzoke futi naye. Ndiri kukundikana. Muchitaura imimi matimi makanyanyorerukirwa nekuda kwekuti vehukama baba vana venyu vakagamuchira Shoni sezvaari, asi kune vamwe vanhu kunze uko vekuti dzimwe nguva havagamuchiri vana vane maconditions. Chii chamungade kutaura kune vanhu pamusoro pemararamiro enyu imimi ana amai vanenge vaine vana vane maconditions? Right, chandoda kutanga kutaura ndechekuti iwewe semubereki wemwana tanga vazvigamuchira kuti mwana wangu ndozviripo, ndozvaachararama ari, because iwe ukamuramba community haikwanisi kumugamuchira. Saka ngazvitange namai kugamuchira mwana wavo. Tinoona isusu unozonzwa mumwe achiti inini ndakasara ndiri ndega, asi pano mamuchiti baba vakazvigamuchira. Chii chamunoda kutaura kune varume? Chekutanga chandoda kutaura ndechekuti mwana chipo chinobva kuna Mwari. Hakuna anoaplaya kuti ndoda mwana ane condition kana kuti ndoda mwana akadai. Saka ini chandokurudzira ndechekuti ngatingobatirane pamwe chete tochengeta mwana okura, because mwana yeye munogona kumuramba nhasi sababa handiti mwana mangwana uwane better life, makuda kutanga kudzoka futi kuti mwana wangu, but imi kumashure makadi makamuramba. Vamwe vana baba vanobva vatiza. Ko kuna Susan zviri kufamba sei? Baba vari kutsigira here? Ichokwadi chekutanga mwana chipo chinobva kuna Mwari. Kuzvarwa kwakaita mwana zvakambotinetsa first days ekutanga, vanhu nekuda kwemacounselling zvaitwa namadhamu kwaenda nekubasa kwatoshandawo, because takataurawo problem kuti tine mwana adai unosanganawo nevamwe vanoshanda navo vanewo vana vakadaro, ndo vakakwanisa kutibatsira kune kwakati munoenda kwakati munobatsirwa, so kune maprogram akati kwamanofanira kuenda munosanganawo nevamwe vanenge variko muchionawo zvinoitwa kune vana vakaremara. Ndokuzvigamuchira kwatakakwanisa kuita. Zvekuti kwaienda amai dzimwe nemwana imi maiendawo? Sometimes ndaitombovaperekedza kana ndiri ofu kana kuti panenge ndiripo pamba ndaivaperekedza. Chii chamunoda kutaura kuvarume yenyu
kuti kana munhu uchinge wapiwa mwana anenge aine condition yasiyana nevamwe vana? Kunana baba wese varipo vanenge vaine vana vane macondition akadaro edisability, unofanira kungozvigamuchira sezvazviri woprovida zvinodiwa kuvana. Mwana wako kura zvakanaka, anozongorarama upenyu semararamiro ari kuita vamwe vanhu. Ndozvandinoda kungotaura so. Tiri kuda kukutendai nekuramba muinesu muchirongwa Twice a Mother. Tinoda kukutendai zvakare rubatsiro nerutsigiro rwamuri kutipa, rubatsiro rwamuri kupa vamwe vana amai vatinounza pachirongwa chino, tichitora mukana uno kuuya zvakare tichikumbira kuti dhai pabhengi redu rashama. Vana amai vazhinji vatinokuigirai pachirongwa chino, vana ivavo vanopfekedzwa madhaipasi. Rubatsiro irworwo tiri kurukumbira kubva kwamuri. Zita rangu ndinonzi Stella Musha. Ngatisanganei zvakare muzvikamu zvinotevera.